ndinoziva, asi nditotofanira kuti ndakutokuudzai kuti mugokwanisa kuziva kuti nei ndiri kufara. Nhasi mharidzo yandinoda kuita para haisi mharidzo, handiti ndoda kudzidzisa. Saka ndati nhasi ndine mufaro nekuti chishuwo changu ndichikura ndaida kuita ticha. Ndozvandaidawo. Munhu handita nezvokuzivawo kana wakura uda kuitei. Ndaida kuita ticha. Handizivi kuti ndaida kuita ticha kuti ndigodzidzisa here kana kuti ndaida kuita ticha. Munoziva isi maticha edu akare ndokwataitoonera TV yeblack and white. Saka ndofunga ndozvandaidiwo kuti ndiitewo ticha izvi. Kugesa taitogesa nekuda kwokuti toda kuita munoona wrestling kwaticha. Saka ndofunga ndozvakandinowo manyawi kuti wodidiwo ndigodawo kuita ticha. Kana ndaita tichawo vanove muraini vagodiwo vagouyawo vachizoonawo TV. Haimirai basa zvenyu kutoti ndiende kumba kwaticha chindodo kuti ndinoona TV. Ndaitomeka sure kuti makumbo angu ari nani, ari kuratidzika sechikomana chinenge chaswera kumombezi. Shena inenge iriko zvino ini ndaibva ndangopururira kumberi. Tikazvava ndovaya vasingazitarisi kuti kutsavu kwakadiwo nekudini. Vaikoti zvakanaka vakangondoona ndichibhinya kumberi vobva vati pinda ugare hako chii pasi, kwete pasofa, haiwa pasi. Ndomayopeduende masofa taisatomumainda taitoti tisvikasvika weru togara zviri pasi tofunya chisero. Wrestling yodii yoitwa yaitwa zvaitoenda kumba tonozama kuita zvimombe tichigodarowo. Saka ndaive nomufaro kuti kana ndakura ndoda kuzovawo mudzidzisi. Handiti ndokuzofunga nekukura kuti ndinogona kutodzidzisa zvimwe kai. Zvino nhasi ndiri pano kuti ndikudzidzisei nezveHoly Trinity. Handizivi kuti chakazoita kuti ndisave ticha chii, kuti nditi ndakafoira here, asi chikoro ndakapedza zvei. Ko ndakasvika form 4. Kare kanditi waiti kana wakasvika form 4 unoti wapedza chikoro. Ndakadii zvangu ndakapedza, vakapedza simudzai maoko kuti ambe. Ndakutongoti saka vakakona kuenda form 6 ndakatowata ndakapedza chikoro. Imakuzogofurowo mberiwo kuti ndizvo zvose ndozvako mazuva ano munhu wese anofana kuti adiwo awedzere. Asi panguwo ndakasvikawo nokugumirawo pandakadiwo pandakagumira nokupedzawo chikoro. Asi shungu dzangu ndedzekuti tidiwe tirambe chienderera mberi kuitira chirungu chandiri kuda kutaura apa nhasi cheHoly Trinity ichi chotoda kuti utodii uinde kumberi kwete kungopedza chikoro chete, nokuti mune vakomana vakatotarisa kuti nhasi ndikangotaura nezveTrinity zvisiri izvo vanotobuda panze apo voti Father, the three persons of the Trinity, kwete zvamanga muchitaura zviyazvi inonzi this. Saka chikoro chakadii chakanaka. Pandakagumira ini nepandiri kuda marevhu andiri kuda kusvika ndeyekuti vari kuuniversity vanenge vava kutarisana neni. Asi nhasi kandiri kuti ndiri panyanga oso ndinototi ndimeke sure zvandiri kutaura ndichi ndizvozvo. Imi modiwo mozotambirawo hamati pane pandingakunyeperei. Ngati panovhara madigiri aya kuti ndikunyeperei nokuudzai chokwadi. Asi ndisati ndaenda kwandida kuenda siyanai nazvo ndisatariseko. Ndisati ndasvika pandinoda kusvika ndoda kuti ndisumudze varume ava muvabatsire. Patambotaura kuti munhu anofanira kuti akomborerwe paya takuda kusumudza varume ava. Jerusarema musha wangu, musha wakanaka. Kana ndapedza mabasa ndinoenda kwauri. Saka ndoda kuti